ndingamuchoe kuseni kwirai masikati kwirai mane ndinonzi kwirai ndiri munhu akaita sei maibhiki mune pamuromo neni aiwa ndepamuromo ndachida kuti inamiwe naye vakachonga pashaikwa here munhu anokwanisa kukwira kuti panamiwe ndashaya munhu anopakwire ndatomushayeni bwadandana mwana plus handingambofambi neraini kuti hanzi pamusoro parida kukwiriwa imuripo izvezvi kusiyana nditi mvura inonaya ndokuudza kuti kwirai izvezvi zvinhu izvo zvanyorova nekuti kuti muri kuramba kukwira kuti munami ine ichida kuti panamiwe mune muda kuti ndiite sei ndakakuudza imi kuti bvisai zvinhu zvese zviri kusari kwaudhura mune pamusoro peudhuru panditi zvinonyorova mvura ikatanga kudonha pandimona pari kuda marata chandichaiteni chekutenga marata kana tashava munhu anokwira handipakwira ndotenga marata ekuisa pamusoro hazvibatsiri handimi makati ndicheka uswa ndikatsoga vanhu vandibatsira ndacheka uswa izvo nechikungokuneteni chekuti mugadzirisi chiruvi ichi chete neuswa huripo saka ngauchekweka ukachekwa ucheka ne humwe hoteri rinokushandisa mangwana dano ndikukwirire kwai nokundiningina aiwa uswa huripo kare hande uswa huripo kare ukukotora uswa chete mokwire amungamondidaniri mugadheni nyaya yekukwira ndidani nyaya yekukwira nonga izvo zvanyorwa budisai zvinhu zvaizo zvanyorwa zviinde panze vanhu vese vazoona kuti zvinhu zvanyorwa budisai zvinhu zvese zvakanyorwa zvipinde pashe vanhu vese muraini vazoone zvinhu zvanyorwa zvoite here zvondokai mukwire makachonga